7 December 2024 muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. I am so excited to give you my morning updates. Zvinhu zvamira tingati zvamira kushata iko zvinezvi pazvasvika. Nyaya yatiri kutambira panapa yatiri kusangana nayo pari kunzi Chiwenga throne under the bus ndo nyaya iri kutenderera iri mudariro iko zvinezvi yatiri kusangana nayo. Kana uchinge waona ndatosvika ndauya kudai so ziva kuti hatina nguva yekutambisa. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF iboikane. Nyaya dziri pano ndo mamirire adzakaita masanganiro atiri kuita nadzo pari kunzi President Emmerson Mnangagwa's allies are intensifying efforts to secure his presidency beyond 2028, further sidelining his deputy Constantino Chiwenga in the race for succession. Reports indicate growing support within ZANU PF structures to extend Mnangagwa's tenure beyond the constitutional two-term limit. Ndo nyaya iri mudariro iri kutenderera mumasectors avo eZANU PF. Iko zvinezvi ndo nyaya yamo mudariro. Ende ndiri kuona vamwe vacho vari kutobuda vari kutotaura pajekerere vachi declare support yavo vari kuti SADC should consider extending President Mnangagwa's chairmanship for an additional year. I don't know kana zviri possible, but that's what they want. Ndo zvimwe zvinhu zviri kuchemererwa nevanhu ivava. Nezuro pakabuda mashoko muri yeZimbabwe pachinzi former vice president Mphoko vakafa, and vaMnangagwa ndobva vabudawo ndobva vaibata maoko vari patsamba yekubata maoko ipapo ndobva vadeclare zvekare kuti vaMphoko ava vaitwa national hero. Ndo mashoko arimo mudariro iko zvinezvi, but ndiri kuzoona Walter Muzembi ari kubudawo ari kufumura imwe nyaya yakanga isiri kuzivikanwa nemaZimbabweans pamusoro pezvinhu zvakaitika kuna vaMphoko izvozvo. Ari kubuda pana pari kuti go well VP Mphoko, many don't know though that you were the rightful claimant to the president after Mugabe, but you choose to let it go without a contestation to the throne, probably too overwhelmed at the time by events and the euphoria and military support of your nemesis. I still can't understand why you were also conveniently absent during the coup, creating a vacuum which we struggled to deal with after your co-pilot ED is self-exiled to South Africa. I write not in any bad taste, but to keep these issues around November 2017 coup as factual as possible, as there has been many revolutionist versions of those contentious 2 weeks. Whilst I appreciate the express pronouncement of your hero status by the president, I'm also not blind to your troubled 7 years where you were in courts in and out, probably dying with that alpha trust on your neck, only to be declared an automatic hero. Why are we those persons who want to nurse comrades to their grave and honor them posthumously, but are unable to peacefully coexist with them in real life? Let's turn a corner and unite our nation going forward, knowing we all end up as dust sooner rather than later. May his soul rest in peace. Thanks ED Mnangagwa and ZANU PF official for honoring your colleague in struggle. Ndo mashoko abuda chitaurwa na Walter Muzembi vachitaura kuti ava vaMphoko ava ndo munhu wekuti aifanirwa kunge akatoitwa president weZimbabwe, and ndiye munhu anga atori aifanirwa kunge achiita angari the rightful chinchi kuti ainge achizopinda, but haana kuzvipa pressure yekuti azenge achiita zvinhu izvozvo because akangosiyana nazvo akangoti ngazvingodarika ende aizviitira zvelife yake. But chinhu chikunyanya apa ndechekuti ari kuzonzi akarwa 7 years achingoshungurudza mumakoti in and out, achipinda achibuda pa 7 years dzese idzodzo. So ndo pari kunzi zvinhu zvese zvekuti tinoshungurudza munhu ari mupenyu tozongoda kuzongoti angofa tozongotanga kutaura zvakanaka pamusoro pake zvinofanira kunge zvichipera. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa panapa.
Tiri ipapo muri yeZimbabwe ndiri kusangana neimwe nyaya panapa pari kunzi Namibia's president elect Swapo is urged journalists to look into claims that ZANU PF was involved in Namibia's recent election. Nandinda, it was said this during a press conference in Windhoek 2 days after being declared winner of 2024 presidential election. Saka utaura kuti majournalist chimboyonyatse kuinvestigate muone kuti ndepapi pari kunzi ZANU PF yakainterfere yakapindira nyaya dzema-election aiitika yekunamibia. Ndo patiri kuona spokesperson wapresident Mnangagwa uyo George Charamba achiti one day people will understand the difference between interference and solidarity. ZANU PF, like any other party, is free to associate with whomever they want. ZANU PF and SWAPO shared the trenches during the liberation struggle, and no one will and nothing can break that historical bond. Ndo mashoko avari kubuda vachitaurawo panapa va George Charamba vataura kuti aiwa neSWAPO takabva kure vachinjisa kati tingazoparadzaniswa nekuda kwevamwe vanhu, kana muchidawo kunge pane mumwe anoda kupindawo achiitawo something like that ngaaitewo. Hapana anorambidzwa kutamba kana kuti kuwirirana kana kuti kulinga any political party anoda. Ndo mashoko ari kubva kwavari. Panapa tichibuda panyaya iyo ndiri kusangana imwe nyaya panapa yaManyuchi ari kunzi the High Court has ordered former world boxing champion Charles Manyuchi to pay $18,000 in damages to Tapiwa Munyaka, the husband of a woman he impregnated after an adulterous affair. Ari kunzi akapindisa mukadzi womunhu, saka High Court iri kuti ngaabhadhari $18,000. I didn't know kuti zvakadaro zvakutoitika kuZimbabwe, but it's something chekuti chiri kutotaurika, ndo word in the street iko zvinezvi. Tiri ipapo pane nyaya yakabuda zvekare nezuro kwa uya aida kuti advice wa Walter Magaya panyaya dzeZIFA. Nyaya yake pachinzi certificates ake anga ari ekufojera ndo nyaya mabudira yakaita. So court ndobva aendeswa boza akatosungwa. So pari kunzi gift Banda out on bail after court years he forged O-level certificate to stand in ZIFA election. Banda, who is eyeing the vice president post, is on same slate as Walter Magaya, who reportedly also has no O-level. Saka nyaya yacho in short tikungoti akazongobudiswa, ndo nyaya iripo zvakazongoitika. In short akazongonobudiswa nebail panyaya yekunzi akafojera O-level certificate kuda kuti akwanise kupinda kunokwana kuzoitawo vice president weZIFA. Ndo nyaya iripo. Vanhu vacho muZimbabwe zvinongoitika here hazvipere. Ndiri kusangana neimwe nyaya panapa iri kubudisa runyorwawo naAdvocate Nelson Chamisa. I'm sure it's his Sabbath message, but I decided to come with it so that munokwanisa kuona pari kunzi the charge against Zimbabwe here, the word of God, Lord Zimbabweans, because the Lord brings a change against you who live in the land. There is no faithfulness, no love, no acknowledgement of God in the land. There is only cursing, lying and murder, killing, stealing and adultery. You break all the bounds and restrain with bloodshed upon bloodshed. Zimbabwe must repent, be born again and serve the Lord Almighty God. Blessed Sabbath. Ndo mashoko ari kubuda torwa na Advocate Nelson Chamisa. I know a lot of people varutaura zvinhu zvakasiyana ipapo, but kana muchinge mune zvekutauro you can comment muchindiudzawo kuti munonofungawo kuti kudi ne message iyoyo. Tiri ipapo ndiri kusangana neimwe nyaya zvekare. kuMozambique kwaita nyaya uko kwaita bopoto risingaite, vanhu vari kudemonstrata kune cement factory irikoko, saka vari kunzi vari kudhurisa cement muMozambique, asi cement iri kuchipa kuSouth Africa kuno. Saka ndo nyaya hombe imwe iri kunetsa kuti kuSouth Africa iri kutengeswa nevalue ye$3 pasaga recement, but muMozambique iri kutochajwa mari kusvika zvekuma $8, asi cement factory yacho irimo muMozambique imomo. Saka ndo pari kunzi why chiri kunyatsoitika kana zvinhu zvakadaro kuti mimi pamuri kutozoiexporta iri kutozoenda uko yotosvika inochipa like that, asi iri kunoko ndo pairi kudhura. Ndo nyaya iri kunyanya kunetsa pari kunzi Mozambicans are upset with Dungoko after discovering that despite the cement factory being in Mozambique, Mozambicans are paying for cement twice as expensive as what is sold in South Africa, according to protesters. 2 days ago, protesters promised to attack Dungoko infrastructure, mostly Chinese capital. Ndo mashoko aripo muma streets, ndo zvinhu zviri kuitika paMozambique. Zvinhu zvakadaro izvozvo zvinotomborwadza. I still remember ndakamboona ukatarisa mazoe
akachipa. In South Africa atengeswe mari dzekupenga dzimwe dzamunozozwa mazuva akutorwa zvekumazi mari aya panopa chinzi mari dziri kuya so anenge achitambira muma 50 something rand. Why? Because vanokompita kuna na oros wekuti anenge achitaurawo kuti tiri kutambira zvema 30 something rand 40 rand ndoko vanenge achitambira achidai so. Saka ana mazuva aya vanozouya ngoti 50 something rand. Saka sikazodzoka kuZimbabwe back unozoti iko zvino zviri kumbotengeswa $5 something. Saka zvinhu zvakadaro manje zvinhu zvinotozovhiringidzawo vanhu kuti chii chinenge chakunyatsoitika ipapo, metse idzodzo munenge muchidzoweka sei. Nawo ndiri sangana nemwe nyaya ndichibva apa sengedzo chabangu adzoka zvekare. Haya, this guy he's funny. I don't know kuti ari kuita sei. Sikurata kuti zvinhu zvichiita kuti iyi part ndeyake. Triple C sengedzo chabangu 6 Linet Karenyi Kore as opposition leader in parliament. Pakarwa machanges akawanda panapa. So opposition leader in parliament and acting secretary general sengedzo chabangu has sacked Chiwenga legislator Linet Karenyi Kore as the opposition leader in the National Assembly. In a memorandum which has gone viral on social media, Chabangu has since replaced Karenyi Kore, who was endorsed as the president of the Triple C but never assumed the position, with signing the legislator Maureen Kademaunga. Meanwhile, the self-imposed Triple C interim secretary general Sengezo Chabangu also made other changes, with Richard Tsvangirai replacing Takuzwa Ngadzoro as the deputy chairperson of the youth caucus. Thokozani Kupe replaces Nilet Gumende as the chairperson of the Higher and Tertiary Education, Innovation, Science and Technology Committee. Do ma changes arowa panapa nakademaunga vava ndo vari kunzi vari kunochinjanisa nani na Karenyi ndo zviripo. Senator Motswala confirmed as the overall chief whip. Honorable C Moyo replaces Honorable E Mushoriwa as the chief whip in National Assembly. Honorable Senator Chapfudza is appointed as the deputy chief whip in the Senate. And Thokozani Kupe sekutari kwanda zviita ndiye kureplace Gumende as chairperson of the Higher Tertiary Education, Innovation, Science and Technology Committee. Tina Metu ari kunzi ari kureplace Mateo as chairperson of Media, Information and Broadcasting Services Committee. Tina Honorable Ndluli ndiye ari kurepresenta Moyo ndiye amureplace Moyo ndiye ndo nyaya iri panapa. Richard Tsvangirai replaces Honorable Ngadzoro as deputy chairperson of the youth. And tiri Honorable Dube replaces Honorable Makumire as secretary of youth. Honorable Ndludo Committee Justice and Legal Affairs. Vanhu vacho ishuffling yatoitwa apa. List racho rakakura, tingatozorara tichingoramba tichingoverengerana tichingoona sana ndo zviri kuitika, but ndozi list racho iroro maroverwo araitwa kungochinjaniswa. I don't know kuti kuratidzana mapowers or mahorsepower. I don't know kuti chii chavanenge vachinyatsokuitika, but ndo mamiriro akaita zvinhu kunze iko zvinezvi. So ndo ma-updates andava nawo. Tingotanga dhiredu tiri panapa tichionesana tichiziva kuti ndo chii chiri kunyatsoitika nyika yekwenyu, nyika yeZimbabwe. Kana uchingosvika panapa iri first time yako, gara wajoina this amazing family, gara wasubscriber. Toramba tichipanana nyaya idzi every day. Muchindiudzawo zvamuri kufunga mucomment section. Ngatisangane tichikomenda tichiudzana kuti nyaya dziri panapa idzi muri kudzionawo sei.